kuona kuti matsamwe apa. Hapana kana usarambo chindidhonza. Chii nyaya yako ndiye iyo. Imari yako iri. Ndirikungoti ka. Haushandi hawe ndikana basa. Saka imari yako ichikukurwadza. Ndirikungoti nyaya yehori haina kunaka. Hainaona kuti asi. Yechoko muhomwe zvei. Aha, hakuzoti kuti tata choko muhomwe tani. Ndiwe. Momira pressure isina basa kuti unongofunga kuti zvinzvaunoda iwo ndoda kunditonga pari zvinhu zvese. Choko muhomwe chauri tachaita zvese. Ima muone kuti hazviite here tongoramba tichangobudisa mari tichiendesa kuvanhu. Saka yoda kuti mwana anodzidza kudande mwana anodzidza kudande ndi baba wacho ndigara muHarare. Aiwa zvisiri izvo zvandiri kutaura. Saka yoda kuti ita sei? Handiyi kunotsvagira mwana nzvimbo. Movela movela. Movela. As well as Mofani style service, eh? I'm going to go to the primary. Parita iti zvokuda. Ah, zvekuti daro zvekuti kana pokufema napo chepandina. Ah. Pane mbaka ipa. Hello. Kuzake roko. All right. Takapiwa namba dzenyu kaneve ku Legal Resources Foundation. Ndo vakati tinofona kwamuri kana tichinge taita dambudziko kunyanya zve corruption izvozvizvi. All right. Muno munharaunda mandinogara pane chikoro chaneta pane headmaster vaneta nenyaya yekuda chioko muhumwe kuti mwana wako atowana nzvimbo pachikoro ichi unofanira kunge watobvisa chioko muhumwe saka isu zvakuti tishungurudza kuti mari dzacho hatina mari dzekuvapa isu pano ndinge pachidiwa zvinhu zvakawanda zvekuti titengere vana ivo vati kuti mwana atanga wana nzvimbo vatoda kuti iwe utange wabvisa mari saka hatizivi kuti mungatibatsire here dambudziko redu iri. Kana muchitibatsira zvakanaka saka ini zvanchaita ndoda kukusenderai nharaunda yacho yandinogara mukuru wacho wepano pachikoro nekuti bati chirapa chilele mazano akutya kuya kubhawa akutya nyaya yeRiverpool yenye yeRiverpool mazano tichazvitsvaka here ngotsvaka zvebhora ndezvongota apo neapo tingoda sei bata vavela ayo zvamadai usoka makaoma munozava mofela aitoni pane sekula yakauya ichitaura kuti no vakomana gender iri pane gender imbalance mumasekondary school kamashoma saka ini ndanditori nevakomana vakawanda so pane vamwe tatokanda munambo makunguwo kukoo saka ininika takutisa mwana pamusoro ndichiera ka chiera chihelele with no fury Number one, my son is Ali. Cleo. Cleo, na. Chera, Cleo to soccer. Yeah, pa jenda, I don't need to make sure I go. Aywa, ato pinda. Saka yuza vabu yuza ya. Mango Buddha, moti te. Pinda kwa besa. Mosha mungo mti ndo. All right. This is criminal abuse of duty. And when I corruption guy. Zaki, ZRP zviripota zvinhu zvakadai so zvecorruption izvi. Ndodzavanofambira. They will investigate the matter one. Mani, pane corruption iri kuitika apa. Zvakazvidzidziswa neve Legal Resources Foundation. Vanotidzidzisa kuti kana paitika nyaya dzakaita senge idzi dzecorruption tinomhanyira kupi kuZimbabwe Anticorruption Commission kuZACC. VekuZACC ndo vachazoita sei? Vanobatana nemapurisa pakuinvestigeta nyaya idzi. Kana munhu aine mhosva zvake kujeri. Zvinozaradza picture yakanaka kuti tisabva panapo kuzotsvagira mwana nzvimbo. But pasina nguva mapurisa abva kuti akutanga kuzvikurudza munhu mukuru panapa. Hapana kana zvatinomboitwa. Hapana. Hapana anoziva kuti tisu. Ende havambofe vakazvisiva. Kana dai mama akangwara wadii kutereka mari yaenda ndatotonyora mari kudhara yaenda. Waungauzvangu wakangwara. Mari iyi ndangachitotora mapikicha ishi. Mari yedu tinonoipiwa takanoripota. Mati legal chi? Legal Resources Foundation. Saka vanhu zvakanotakuziva manje kuti pane zvecorruption zvokuti zvinokwanisa kuti tikwanise kuripota.
Yes. Yeah, ndine vanhu vangu. Ah, gore rino munhu arara mujeride. Ah, anorara because pane nyaya yana hanzano. Yana kudzi yokubva wayo kwatombonona bora kwe. Anenge aitanzi dollar kuona UEFA Champions League. Ndine kana ari mapena ipondo. Saka ipa vanhu tota make sure kuti panyaya yekutonyora iyo anyungura. Ndine kuita hanzano. Baba amafe kwatochadzisa mafoni kwewe. Kwatoya dzama phone kana kumagetse dai ndaone chinhu chinje. Andanda ndikucha dzama phone $1 chichi. Eh ndiye munwe because imoto unongobva mudenga izuva. Saka zvibada anonyungura after this step. Saka vakawanda vanhu vacho kuti ha atirapedze nemazita. At least ha. Andazova kuti ha zviri nyore kumhanga rodzo. Eh ndatombokuitira ha. Ndiri serious isu kwete izvi zvemabhora izvi. Tofana kuti kureporta nyaya dziri serious.